Amai ndokumbira kuti mutaure mashoko mairi matatu ayo mungataure pamusoro pebill number 3 ringadai raunganidza vanhu pano zuva renhasi. Ndakasigira zvakanyanya zvatakaverenga pabill number 3 kunyanya sesu sechikadzi pakaonekwawo paine munhu anenge atongwa kwemakore akati tine mukana wakuti vamwe vakambopinzwa vachidhivhelopa tichizopinzwawo tese tichikwana tichiri mukana kuitsigira zvakanyanyisa chandinonyanyofarira pabill number 3 ndeite kuti tichagara nguva refu tisingakanganiswi panhau dzekunamata nekuti kana apapo maelections akuda kuitwa nguva zhinji tinoita akwana nguva shoma yekunamata tichiteera misangano kwainenge ichienda saka pakaitawo 7 years tinenge tichitonamata chinonamatira runyararo kuzoona panokwanawo 7 years tinenge takagazantinia nguluwe nonamata masou Johani Masou 5 panyazura tiri kutenda nekufara bill number 3 yanga iri kutononoka sezvo isusu tainamatirawo kuti nyika ino isettle iite runyararo seizvozvi zvakagadzirwa zvinodurira munyika runyararo kuti tinamate vanhu vaende kumabasa vana vezvikoro vangu vari kuzvikoro zvinhu zvese zvagadzirwa izvi totenderana nazvo kubvumirana kuti haiwa zvinopanonga zvese zviri pamwana uyu ndezvababa. Saka ndinoti kuno kwamakoni kwaita 99.9% yekuti tese tabvumirana kuti aiwa dhiri iri tinoribvuma nezvikonzero zvakanaka zvariri pariri. Ndabva kuchiZawani district Bokoni West. Ndafara nebill number 3 nemakore aya awedzerwa zvandifadza zvagara mukati meana chanyanyota kuti ndifare kudai so inyaya iyi nyaya iri kuitika ndekuti tine maprojects akawanda atiri tiri kupiwa but maprojects aya inga asi kuzopera timu yatoita sei yatopera zvoita sekuti zvinhu zvekukambenisa of which ruzhinji rweZimbabwe kunesu wechidiki takutongopinga kuti hai ndezvokambenisa hapana kwazvinoenda ndezvokambenisa hapana kwazvinoenda but right now tane mukana wekuti maprojects adi aperi nenyika yese inodii inofara ndo zvandanyanyofarira havo. Ini ndinoizwa Marian Musuki mugaro wekumakoni. Inini bill number 3 ndinoitsigira zvachose pazvese zvakataurika ipapo zvakarongwa ipapo zvinozvisigira kuchoice to why manzwisisa ayo ndakudzwa ende tichitira kuti vari kunyora vabva vanyora kuti akatipa maziwa aya ndiri sabhuku Joyce Chiwai hatiti tizonzi ayo takangonyora mazita ekunyepa kana kuti takanyora zvinhu zvisina kutaurwa navanhu zvakanaka. Bill number 3 amendment takaenda 7 years tina vamunangagwa ndanziha aiwa musanzi musateerera vari kuti hatozivi mutemo weparliament takati hamuti regai munhu ataure zvaanoda pfungwa dzake asingashogai. Ndibve ipapo ndiende kuna baba vakapfeka heti vane ndebvu dzinenge dzechipostori adzingi. Ndinotenda ini ndinonzi Zvikaramba Nicholas Pachawo ndinotsigirawo bill number 3 nechikonzero chekuti paongororo yandakaita ini setungamunhu zvakanaka ende zvakakodzera kuti tiwane mukana wekuzvizorodza tiri kumba pasina mapopotedzano pasina nyonga yekuti nhasi ndoda kuenda kundoswera ndakagara pamusangano ndichiteerera kuti nhingi achazoti zvakati. Zita rangu ndinonzi Vivian Mushunje ndiri mugari wemakoni. Vivian ani? Mushunje maita hii ndinotsigira bill number 3 zvese ndakawerenga ndikarinzwisisa ndikarigamuchira nditoishanoshamshangwi ndogara muno namakuwani tinotsigira isiwakaremara tinotsigira bill number 3 nekuti yakatikoshera isiwakaremara then tichitaura pa 7 years tinoda kutenda
nekuti president vanofanirwa kupedza basa ravo ravanenge vakatanga rinofanirwa kuti ripere. Then chitarisa zvakare pamasenators, tinotsigira ipapo pa10 senators. Isu vakaremara tine kutorangarirwawo nekuti hatine 2 masenators muno muZimbabwe, saka tinotenda kuti tirikuwedzerwawo mamwe vabereki. Zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Isabel Jowa. Ini ndiri kutsigira amendment bill number 3 nechikonzero chekuti ini pandiri papa ndiri sabhuku. Saka takutenderwa kuti sabhuku kana kuti madzipfeka makepi wese apa ane ukasha hwekutaura. Ndichadzoka kwamuri, ndipei baba wane ndebvu dzewaiti avo ndozodzoka kune imi ndakuonai vatatu vanga vakuda kutora microphone zvisiri pamutemo avo. Ndichakudzoka kwamuri nevamwe vari apa vanga vachisumudza zvehasha ruoko rwavo. Ndakuonai ndiri kudzoka kwamuri. Regai timbopamba matende mukana ndopedzana baba wane ndebvu chena. Tinotenda zvikuru. Zita rangu rekuberekerwa ndinoitwa Kanyangi Edmore, ndiri mwana wamuno muMakoni North. Ndinotenda kudare reparamende riri pamberi pedu maringe neconstitution bill number 3. Pane zvese zvirimo ndinozvitsigira, ndinoti zvakaitwa nenyanzvi. Kana muine zvamakasiya asi makanyatsokwenedzvera zvinoita kuti nyika yedu iende mberi. Ini ndinoitwa Madume Edmore, ndinobva kuwadi 3 kuMakoni North. Ndauyawo pano kuti ndiisewo pfungwa dzangu. Pfungwa dzangu ndiri kuona zviri maamendment bill number 3 zvichitifadza isusu sezvizvarwa zvekuMakoni North kana tini ndakazvimiririra pandiri. Ndiri kuona zvichideredza hondo dzekurohwa kwevanhu munguva dzekuita maelection kana parliament iriyo yaakuisa masimba kuna president kuti iwo azovhotere president. Semagamba batana